Makadini, tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa uye chechishanu cheDoll's Cave Rabbitry yeFarm 4081. Kana muri kufunga kutanga project yetsuro asi hamusi kuziva kwekutangira, motodira mamba ka. Nokuti mudzimu yakuonai nhasi. Nhasi tinombotaura nezvemabreed gumi etsuro ane mbiri uye dzamunokwanisa kuchengetedza muno muZimbabwe, uye semurimi mutsva wetsuro amunofanira kuziva nezvawo. Ava ndiwo anonzi mapure breeds muchingezi dzizhinji dzacho. Mapoka etsuro asina kusanganiswa nedzimwe tsuro mumagenetics adzo. MuZimbabwe, zhinji dzetsuro dzacho dzinochengetedzwa muno haasi mapure breed, asi mamixed breed akada kufanana netsuro dzatichataura muchirongwa chino. Number 10, French Lop. French Lop itsuro kunge ngoda muno muZimbabwe. Haiwanike zvekumhanya kunge sadza nemuriwo nemapotato. Ine nzeve dzihombe dzinorembera. Yakatanga kupfuirwa kuFrance muma 1850 pakati peEnglish Lop neFlemish Giant. Iyi tsuro yakanaka inonzi, ndinovimba kuti mune zvinyoreso nhasi, tavada kutaura chinonzi chingezi chaicho. Ine yatinoti aesthetic value. Izvi zvinowanzoshandiswa kureva tsuro dzinodhura nekuti dzine chimiro chinoyevedza kupfuura mabreed mamwe mazhinji. Yakasiyana nedzimwe tsuro pakuti ine nzeve dzakarara pane kuti dzimire kuti twi kunge twiza sedzimwewo dzakawanda dzatinoziva. Number 9, Dutch rabbit. Inozivikanwa futi nezita rekuti Hollander kana kuti Brabander. Inowanzozivikanirwa nemaruvara aro anotange mabhandiso. Vanhu vakawanda vanofunga kuti Dutch inobva kuNetherlands, sezvo zvinhu zvakawanda zvinobva kuNetherlands zvakaita semukomana wemhanza aimhanya manhingi webhora uya Ian Robben vanonzi maDutch. Asi kwete, Dutch yakatanga kurerwa kuEngland kuma1830s. United Kingdom kune maruvara eDutch akaita seblack, brown, grey, chocolate kana blue neyellow chaiyo. Itsuro dzidiki sezvo dzinenge dzichinzi dzatokura dzacho dzinongorema 1.5 kg kusvikira 2.5 kg mumwedzi wechitanhatu. Zvinoreva kuti tsuro iyi iri muboka yema small breeds. Number 8, Flemish Giant. Sezvinoreva zita racho, ndiyo Goliath yetsuro, ndiyo Goliath yetsuro. Inotange huku iya inonzi Brahma, asi iBrahma yetsuro. Tsuro iyi iri muboka rema large breeds. Inopinda imomo ichifamba. Inokwanisa kusvika 11 kg. Inokura zvekuzadza maoko ese. Harifanire kujairirwa nevana nekuti inorema kunge sadza rezviyo raparafini. Itsuro yamunodya nyama namazakwatira, asi kuipa kwayo ndekuti inononoka kukura uye ichizobereka vana vashomanana. Saka tingati ndiyo tsuro yekutanga kuchera mugodhi webhizimusi nayo. Asi itsuro inokupa nyembe dzinopenya senyeredzi mukaita pamusha semurimi wetsuro. Number 7, Cinnamon breed. Iyi ndiyo imwe tsuro ine ruvara rwebrown nemhino makumbo matema kungewo cinnamon. Munoziva cinnamon mhiripiri iya, maiziva handiti? Itsuro yakagadzirwa nevana hongu vaninzwa mushe, vana vadiki vakagadzira tsuro iyi. Zvakanzi nevakuru vedu, usasorembodza neinozvimbira. Vana vaviri vekuMissoula, Montana, vainzi Bell naFred Houseman munguva yeEaster muna 1962. Gocha nembe. Iyi itsuro inodirwa nyama yayo neruvara rwacho rusingawanike kudzimwe tsuro. Idzi itsuro dzinowanikwa mubako rema large breeds. Cinnamon inorarama pakati pemakore 5 nemakore 7. Yakapora uye inofarira vanhu. Inokwanisa kudyiwa nyama sezvo itsuro ihombe inokwanisa kusvika makeji 5. Inofarira mahuswa akaomerera ayo anonzi malegume haze muchingezi.
Number 6, Angora. Nemhaka yemamvere ayo, maangora mabreeds anowanikwa kumhuka dzakasiyana siyana. Kune mbudzi yechiangora netsuro dzedu idziwo dzechiangora zvekare. Chinotange chimbwanana so chiya chinonzi chifrench poodle chinotengwa chete nemaslay queen ekufrance. Angora inozivikanirwa mamvere ayo akanaka, akawanda uye akareba. Chinokwanisa kurema kusvika ma5 kg chaiwo. Angora yenhau yechimiro chayo chakasarudzika, chinoyevedza. Hewo! Chine iya yatinoti aesthetic value. Nemhaka iyi, varimi vazhinji vawanzowiraira nyama, uye zvekare hainyanyorema zvekudaro, sezvinoita kana Flemish giant. Angori mamvere chete chete. Nenhau yechimiro chayo, Angora inokwanisa kuwanikwa muboka retsuro rinonzi mashell rabbits, sezvandataura. Idzi ndo tsuro dzinotora mwoyo wemakastoma nekunaka kwadzo. Tsuro dzakaita se-English Sport, Netherlands Dwarf kana Dutch dzine mvere dzakareba, naizvozvo dzinofanira kupota dzichigerwa. Sezvinoitawo hwai dzechiangora, Angora ine mvere dzinokwanisa kugadziriswa mbatya dzinopfekwawo nevanhu chaivo. Number 5, Chinchilla. Iyi tsuro yegrey inopiwa zita rekuti chinchilla nemhaka yekufanana kwayakaita chimiro nekamwe kagonzo kanonziwo chinchilla. Kagonzo aka kanowanikwa kunyika dzakaita seArgentina, Peru, Chile kana Bolivia, asi hazvireve kuti ihama, kungori kufanana chete. Mabreed echinchilla anoita standard chinchilla, American chinchilla negiant chinchilla ndiwo anonyanyozivikanwa pasi rose. Tsuro idzi dzakatanga kupfuurwa kunyika yeFrance mumakore e20th century, asi kutsuro inowanzozivikanirwa neruvara rwaro rwegrey rune mamvere akapfava kunge gumbeze re2-in-1. Number 4, English Sport. English Sport, sezita rayo, imedium breed yakabva kuEngland muna 19th century. Ndidzo tsuro dzinozivikanwa nezita radzo rekuti mashell rabbits, nekuti dzine ruvara rwakasiyana siyana unoyevedza kutarisa uye dzinonakisa project yenyu yepamba. Hewo, dzinotakura zvakare icho chatinoti aesthetic value. Mashell rabbits akaita se-Netherlands Dwarf, Angora neiyoyo English Sport anokwanisa kutengeswa nemari yakati wandei kupfuura dzimwe tsuro dzakaita semasango, New Zealand kana chinchilla, nekuti itsuro ingarwadza mwoyo kunge Winky D kungoikandawo mupoto nekuti yakanaka zveshuwa. Kunaka kwadzo kunoita kuti dziite mhuka dzinochengetwa pamba dzisiri dzenyama kunge imbwa kana kiti, aya anonzi mapets muchingezi. English Sport ichena nemaruvara akawanda matema kana matsvuku anowanikwa pamiri wadzo. Itsuro dzakapora dzisingapengere vanhu dzikabatwa kana kusimudzwa semasango kana New Zealand. Yakada kufanana neimbwa iyo inowanikwa kumhiri kwemakungwa inonzi Dalmatian kana kuti mombe yamunozira papepa rechimombe inonzi Holstein Friesian. Number 3, Californian White. Californian breed chitsuro chena, chine nzeve pfupi, chine nzeve nekamhino nemakumbo matema, chine miri mukobvu unorema chaizvo, chinenge chibhora so. Ichi ndicho chitsuro chakabva kunyika yeUnited States of America muCalifornia sezita racho. Chakatanga kupfuyiwa nemurimi ainzi George West muna 1923. MaCalifornian White anowanzoiwa nevarimi vanoda zvekuda kuchengetedza tsuro dzavo kuti vaite bhizimusi. Ndizvo zvayakapfuirwa naGeorge West kuti ishandiswe zvese kudya nyama nemamvere anozoshandiswa kuruka mbatya. Nemhaka iyi, dzinokurumidza kukura, dzikobvu, dzine mapendekete akatwasanuka so, uye dzinobereka vana vakawanda, ava vanoita 3 kusvika 14. Dzinofarira hadzo vanhu, asi dzikasabatwa zvakanaka dzinokwanisa kusvibiswa mwoyo nezvirwere zvakaita seGI stasis, malocclusion kana kuti zvikwekwe zvemunzeve.
Number 2, New Zealand White. Kune maNew Zealand matema nematsvuku, asi ine mbiri kupfuura dzimwe dzacho ndiyo chena yacho. Idzi ndidzo tsuro dzekunaka dzine maziso matsvuku nemamvere anoyevedza kunge donje. Ine mamvere machena chena kunge mukaka zvawo usingarungwe nemunyu. Machena zvawo. Inowanzorema 4 to 6 kgs kana yakura. Dzine inonzi genetic defect muchingezi yehusope, iyo ndiyo inoita kuti dzisaite maruvara akasviba sedzimwe tsuro dzatataura muchirongwa chino sechinchilla, Dutch kana masango breed. Nenyaya yekuchena kwemvere dzaro, maNew Zealand anoshandisirwa kugadzira hembe zvekare. maNew Zealand ane mbiri yawo yemiri muhombe unokura kune kukurumidza, unobereka vana vakawanda panguva imwe chete. Iyo neCalifornia ndidzo tsuro dzinowanzokurudzirwa kutanga bhizinesi naro retsuro. Dzimwe nguva dzinotoberekeswa dzose kugadzira iyo inonzi super breed. Number 1, masango breed. Iyo ndiyo yatingati hard mashona yetsuro, sezvo ine ruvara rweaguti rwebrown runonzi aguti nevakadzidza. Inodaidzwa nezita rekuti masango nekuti yakada kufanana netsuro yemagenga dzemusango dzinonzi maAfrican hare. Ine hayo chimiro chetsuro yemusango, asi hazvireve kuti inogona kugara mumusango setsuro magenga, zvingori mumakoko chete. Kuti munatsoziva mutsauko wemhuka idzi, munofanira kuona chimwe chirongwa chedu chinoratidza mutsauko wetsuro yemusango neyekupfuya kuti muzive zvatinoreva. Kune dzimwe tsuro dzinowanikwa pasi rose dzakaita seRex, Netherlands dwarf hotot kana kuti hotot. Pamwe tichaita chimwe chirongwa chichabata tsuro idzodzo zvekare kumberi uku. Saka musazoita pano nepano mashaya mabreed rekutanga naro. Idzi ndidzo tsuro dzinonyanyowanikwa muno muZimbabwe, uye mabreed etsuro amungade kuziva nezvawo semurimi akuda kutanga zvetsuro. Tinotenda nenguva yenyu yamatipa muchiona chirongwa chedu ichu chekurima tsuro cheDawes Cave Rabbitry yeFarm 4081. Kana muchida kuziva zvimwe zvizere pamwe chete nekutaura nevamwe vevarimi vari kuita zvetsuro izvi, nyorai zvenhamba dzenyu dzerunharembozha dzeWhatsApp kuti tikuisei mumagrupu edu ekupfuya tsuro anonziwo Dawes Cave epaWhatsApp. Saka kana mune mubvunzowo kana dzimwe pfungwa dzezvimwe zvirongwa zvekurima muZimbabwe zvamungade kuona, nyorai pfungwa dzenyuzve pamacomment section. Uye kuti tiite zvimwewo zvirongwa zvakadai, bayai subscribe button kuti musapotse zvimwe zvirongwa zvakadai zvichauya kumberi uko. Uye tinombogadzira steel cage ezvipfuyo, saka kana muchida kutanga kupfuya tsuro, muchida cage itsva yakanaka yakasimba inokusvitsai kure, tibatei panhamba idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kudya mari nekupfuya tsuro. Kusvika patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa cheFarm 4081, tinotenda.